Mama mvura yanaya kai munda wenyu wamaitaura uya uya ka. Ndotenge kutotanga kutodyarira. Ndotemi yachona. Yes, yazoro yakanaya mama but the past 2 days. Ah, yanaya. Eh, munozoti ndakanyatsoti nemhepo yacho ndikatokomana. Wakainzwa? Eh, ndakanzwa kutya ini. Ndatoshamisika kashami pana ndichimuperekedza kuchikoro achitaura kuti haana kana kuinzwa mari nezviro nemanaira akaita. Imi, kutadza kunzwa mvura yakadaro? Eh. Aiwa, kwakanaya mama. Aiwa, yakanyatsoturuka so shama muperekedza yenyu mushe. Eh, aiwa, tafamba mushe. Eh. Ah, tafamba. Anga asina kubatikana here kuti mangu munondirasa kubhodhi? Eh, aita kakubhuikana like sanike pandazomusiya. Ndakutomuti ndakuenda saka ndangoti ngaasare. Pamwe musikanzwa inge iti mishoma. Asikana. Aiwa, magone henyu mama. Kungoti munoziva musikanzwa chanzi boarding futi ndoinoita kuti munhu ambopeta muswe. Kungoti ndakutomusuwo wangu. Wakutomusuwa? Ah. Aiwa, anenge achiyo maholidays. Ndamuka ndiri kutoti ko vanhu vazoenda kutoenda. Plus kumavisits techipota chienda tese. Kana dzimwe nguva ndechitokutuma iwewe. Aiwa, aiwa, pane pasina problem kana kutuma inini. Ndechikutuma. Aiwa, zvese Saka tinongozvikoza since mama. uriwo watosara panapo wotongono ndiwoka watongomwana wari wani wasara. Zvese zvangoitwa naShami angokonzerwa uchingoita izvo zvandita. Handizvozvo mama, chokwadi. Pamba pacho pachatobhowa Shami asipo chokwadi. Iye taura hako. Mama jaira akautswinyana muchitsamwirana. Ah, shuwa. Aiwa, aiwa. Ivo vangashonetsa achitoti mama ndoda foni. Chatotaura nadaddy vake. Foni mama. Foni ka. Ah, pafoni, foni ndo ine imwe ine network yemusikanzwa ka. Oh, saka ndoregedza. Aiwa, foni imbomirai. Oh. Eh. Ndandati kandigotaura nadaddy Foni vake. imbomirai. Iko kuchikoro kwavanobvuma here? Kuchikoro ko vanga vati havo kuti aende nayo muclass havadi, but kana aku kunorara wanokwanisa kunge achida kusecha something pafoni and the likes. Aiwa, foni ndaona hangu kuti ine network yemusikanzwa. Sure. But uri right ipapo. Alright, iwe Mishi, ndanichifunga kuti since gogo zvavakashaya kumusha hakuna mumwe munhu akasara. Handisati ndambonzwa uchitaura zvekuenda kumbonoona kana ana bamini, ana amen. Hakuna kana macousin sisters kana amen. Hausati wambotaura zvekuenda kumboenda kumbonoona. Ndikada kutsanangura zvakawanda ka. Ah, hazvindifambire mushe. Ndikada kutsanangura zvakawanda. Inhoroondo hombe, of course mabvunzo mubvunzo wakanaka asi inhoroondo hombe. Eh, because unozoti tikugara newe but tofanira kunge tine zvimwe zvinhu zvatinozivawo pamusoro pehama dzako. Anything can happen. Unogona kungorwara kana inini ndogona kungonzi kana kutofa chaiko, unoziva zvazvakangona. Ndangoti ndamwana wenyu here chokwadi, nokuti ndikada kufunga nhoroondo yacho kuti inyatsoitsanangura kuti why ndisingatauri nezvemacousins kana kuti dzimwe hama dzambuya wangu ka, hai, nhoroondo isingaiti. Ivo vandotanga kufunga kuti mafiro akaita mbuya vangu aiti kani. Usacheme, usacheme mwanangu, sorry, sorry. Mafiro akaita mbuya vangu aiti. Usacheme, sorry mwanangu. Dzimwe hama dzikavasema, dzimwe hama dzikavasema kani, zvinotozvitsvaga izvezvi here hama dzakasema mbuya vangu? Oh, sorry, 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 sorry. Usacheme mwanangu, usacheme, sorry. Ndangubvunzawo zvangu ndichingo, ah, sorry, sorry mwanangu, sorry. Mbuya vangu vakafa vachitambudzika, vachisemwa nehama. Shame. Zvino nhasi tototsvaga, tichinovatsvaga tichiti kudii? Ah, shame, sorry. Kana vakasema mbuya vangu, ko ininiwo zvangu kani? Sorry, ayo, chinyarara, chinyarara, usacheme, usacheme. Ah, upenyu hwenherera hwakaoma. Ndandati mavai vangu zvinomutibvunze dzimwe Ewa. hama. Ayewa, Mishi mwanangu kani, sorry, sorry Mishi. Mishi, Mishi. Mbuya vangu chatibweke kazi. Mishi mwanangu. Mbuya vangu chatibweke. Mishi mwanangu, sorry. Sorry, sorry. Tangobvunza, we can go kana kunoisa maruva mwanangu, maybe you can feel better. Achiti topota chinoisa hedu maruva paguva. Mishi. Moyo wangu hausati wapora yani kuti chinyumisa maruva moyo wangu chinokanipuka kani zvinoita musoro Sorry, kani mwanangu, sorry. Mbuya vangu chatibweke. Waitwa sei? Chii? Kocho chii? Ndango Nyara pakadai mishi, waitwa sei? Anzi. ndangomubvunza Apa kuti nda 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 nda. Wakanga wakanga. Waita sei dai? Chekiti. Waita sei mishi? Nderera zvichekete. Shamani. Ndakabva kunhamo izvo handizvi usiri kuudzwa zvekuti nera nera. Chimbomira zvekuchema chema. Chii chiri kunetsa muno? Taura kana uine shama. Aita sei? Ndamubvunza, ndangomubvunza kuti since gogo zvavakashaya hakuna here someone akashayira kumusha since asingambotauri nezvazvo. Eh, sister. Nyama. Saka ndiona kunge achiri achiri kunyanya kurwadziwa. Kurwadziwa neishu yekufa kwambuya zvo. Ee, saka papa atozoita weti pandandamuti ndanangofunga kuti maybe ndogona kuenda naye kuguva kwavo ndotenga maruva onoisa hake Ekuisa maruva paguva. Ee. Saka It's a good- it's a good- it's a good idea. pandamudaro manje ndopabva toita wesi kuchema. It was a good idea yawanga wainaka but izvozvo haune nazvo chizokuti zvekuti unoswera mubvunza zvekuti vakazofara vazodii vazodii vazodii. Vamwe vanhu vanotora time kuhila kana achinge afirwa unoziva. Saka iwe vamwe vanhu vanotora time kuhila, vamwe vanongohila after 2 days anenge atora right. But iwe ungada unombosvika paextent yekuti unomutongesa zvese zvekuita maruva shani. Iwo maruva acho ada kuisa ndakaenda kunhamo kunyama kato wakasara wakatadza kuenda kunhamo. Chimbomira izvozvo nyama. Mishikani, sorry. Mama tokudai Ndokuda uneni mwanangu kani, sorry mwanangu. Chinyarara naye Mishi, Mishi chinyarara naye. Asichakwanisi kukurukura naye mwana. Kubvunza kwaita tova mhosva here? Chinyarara Mishi. Sorry mwanangu, ndakukanganisira sure. Nyarara Mishi, nyarara Mishi. Nyarara, nyarara. Nyarara. Nyarara Mishi, nyarara. Mangobvunza chete hazvina kana problem zvokubvunzwa, chete. Chinyarara Mishi, chinyarara mwanangu. Chinyarara mwanangu. Chinyarara. Zvinopera mwanangu. Imi mabatirudzi kwamama kunoitewa. Ndatadza futi. Handipanapa iye pasiko shoda mazodii mazodii. Ndabatika nekuchema kwaita iwe ruza ndakabva kunhamo. Yasisoma ndakubatika nekuchema kwauri kuita kushuwa kuti kuluza someone unonge uchida mulife mako zvinongorwadza. Haisi nyaya yekuti ungafunga kuti pamwe maybe I've got some feelings on here. No. Yeah. Kani, aiwa, kani, kwakungotaura. Wanga kutotyira. No, no. Aiwa akani. Asi Misha, Kuratidza kuti chii? pachipamwe yemudeni. Yes, Misha. Handisi kunyatsonzwa mushe. Kuchi, Unda. watanga ngwani? Takutanga mamhanja pakuti takangonzwa kurezuka, kutangonzwa dzungu. Unosombozviita? Ndikuchemera. Ndongochemesa zvekudaro. Aiwa, handisati ndambozviita. Handikungoti maybe ndowanzozviita kana ndanyanyofungisa nezvagogo vangu. Sorry. Sorry, pandambozotsvaga mapinisi. Unogona kumborara. Ndorara hangu pasofa. It's okay. Ah, no, it's okay. Rara hako. Sorry mwanangu. Mupeka masitopeka. Mandiko masitopeka. Alright. Atopisa mwiri didi. Ndanga ndichama zvakadaro. Mira ndikuigira masitopeka. Ona uchiona. Angadza kuchemedza handisi pamvura here? Eh, ndadzipa rege ndotarisa. Angadza kuchema Ndambodzipa hangu mvura mamuseni chikafu. Wow. Eh. Inenge yoda kukandira manje. Iri kutokandira. Wow. Wakunzwa sei? Unogona kurwara nemusoro all the time kana zvatakanaka. Ndowanzozvinzwa pandichifungisisa nezvambuya vangu. Sure. Wakafa zvakakurwadza? Wangu. Sure. Don't worry. Anditi. We are going to look after you. But personally, inini ndichange ndichikutarisa ndichikuchengetedza anditi. No, relax, relax. Ndichange ndichikuchengetedza wanzwa. Usava nechinokunetsa. Rara, it's okay. Rara, it's okay. Rara, it's okay. Semunhu ari kuchema. Usava nechinokunetsa wanzwa. Chese chinenge chauchida unondiudza anditi. Wanzwa. Zvese zvaunoda zvidiki zvidiki unondiudza. I will do that for you. Zvinenge Maneeds echikadzi oda kutaudzira kuti chii chawangada maneeds echikadzi zvese zvawangada semunhu chisikana unondiudza be it mapads be it whatever pocket money mari yedata semunhu ane iPhone kudai mapads. Handiti? Ah, ah, ah. Handidzokorere zvandinga ndataura watozinzwa handiti okay unondiudza zvese saka uchira I love you my daughter I love you. Alright, what? Don't worry about me. Anything I need ndo ndobvunza mama. Don't worry about me too much. Mama vako vaende kubasa anzo ndinoenda kubasa ndinotovapa mari ndikasavapa mari hapana mari vanokwanisa kupa handiti.